Apana ere ane namba mubonere zisore gondo. Apana ere ane namba mubonere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi nau, fresh wana gwete chindau. Maska chakanaka mure Zimbabwe yezo nawo zvichitaura na Skimbo pasori kuno TV. Nasi unozo chedu chingati chupenya chakasiyana siyana. Asi tapinda mnawo chedu mongobayo pacham subscribe. Kana mamba subscribe kujara aya watino chitenda. Olinda imbuya irambe chingorwa dziwa nechana chidoko mushire menge chana aita video ine mukadzi wake zvavashipana rudo zvino Olinda pafuko ndi ndayakurewo yazvita post yacho tapachikana zvikuru shuwa munari kuma 40 years musoro zvita jealous ndiyamwana kadikidiki kudaro tichiita muzvonere post yake mozona video yastara nemutsime wake vachiita finu finu zvonere mega pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi nau, fresh wana gwete chindau. Zvichiverengwa naye when you skimba no fumura no ita manje. Japreza, uyu muimba akabudisa album rake hokoyo itora kunziro akaba CTCC church yange chichemo naye zvino osikita budo zvekara chemo naye achiti iye akabirwa. Zvino album rakati kudasa zvikuru pari kana rava kuzonzira akabiwa rese manje zvobuda here. Tichiita kunzwiremeka osikit achichitaurira pakeo. Zvinzwiremeka. Right, guys. Pane chinja munofanira kuziva. Zvinofanira kuzikanwa futi nemafans futi izvozvo. So that nzeve yedu muindustry ikure because chinchinoitika ndicho kuti munogona kutaura dhanzi maartist anofanira kukura. Achichinja sound munyika, handiti. But nzeve dzenyu imimi dzinofanira kuchinja. Ma artist, anditi. I think kuti chimwe chinhu chisingatozikanwi nema fans chanofanira kutoziva nevatereri. In fact ndikati ma fans ndakutoda kutozvida idai, but nevatereri munofanira kuziva kuti there is a thing chinonzi key pa song ku music, anditi. Kwete chinhu chinonzi progression. Zvino izvi zvindo zvinodominata music yese yamunoterera pese pamunoterera zvinhu zviya zviya. Key progression. Kuchinja kwekey hakuchinji music. Kuchinja kweprogression kunochinjisa music. Kana ndiri kuti kuchinja kwekey zvakafanira kuti ndikati for an example simudzai mureza wedu weZimbabwe. Ndibva ndati ai ndiri kunzwa sekuti key iri kundidzipa strike. Ndibva ndati ngatidzikisei key. Ndinogona kunoti simudzai mureza wedu weZimbabwe. Ikey yachinjwa baba. Panozonochinja progression manje ndepekuti ndobva ndati simudzai mureza wedu weZimbabwe yakazvarwa. Ndokunonzi kuchinja progression. Saka ukachinja key nekuchinja progression zvinhu tu zvakasiyana, but ukachinja key pa same progression zvinhu zvakafanana. Zvakachama chazvinzira Zimbabwe mushure menge rwo kanga kuprofita profiti pacho njapa pagara mumba iwe uyu mukomana akatunga karohwa nemutoriro nemangemba nemubanji zvese zvinodhaka ipapo. Zvino mukomana zvosvika paprofita iye achiti profiti pacho ukadzonya nenhombe iri kuzvarama November. Zvino java anoita akabva kumba rini izvi zvakutokachama chazvinzi kuti saka mimba iyi zvikufamba sei. Tichiita muzvikere mega izvi kutomoka uku hatitozive kuti rwoko achakazopiwa mari yake here basa. Asi tachaonzwa kusetira pacho njafa achitaura zvinzwire mega. Message from the man of God. I don't wanna say who told me, yeah? Tine atruketa man of God pamusoro penyu yatikaudzwawo chi nemaprofitawo edu. Munozvipfuma here mudzara? Hazvinei, chino mukazazvishambira. Kwakanzi imimi man of jam kana mamuchisiyanza nemayouth anoita zvemusic entertainment and whatnot zvichasumuka imwe yaya yekuti chero vakakuti hanzi muri munhu wechechi anoita zvimwe yaya shira mai muchita ipapo kubata kwerokwenyu ikoko
kushaita kuti imimi munogonaita prophet muhombe muZimbabwe ese inwe kupfuura mamwe ese maprofets ndozvo ndikauti asi kana musingani believe nema sources angu nepandokuwana nyaya iyi tocheka but izvino izvi mudzimai wenyu ane nhumbu acha give a birth muna November ngati siye zvino jaka kumana kune somo pakumuimplika mana apuriswa zvekare achadiwa masomo ake namba ndidzo dzipa screen penyu perfection is the thing that many people crying for in our new world every day they're trying and trying they're praying for completeness moments are flawless defense is right now in righteousness accept it do it these are last minutes of last days you are chosen generation musala kuti wasongo kuna jazz apa ndofa papera na zvidzana nasi tusangana muchikamo chinotera ai tari kana mix ai is kid game juli winza kuna mix vana vana vanike pana baba vanike zvima chips vana vanika zvinodhakwa zvima kotsi nema whisky zvima rounds na biga kuna jazz manda zvima parom soro mepoka big five kunge joka pakura ngoma tostika zvima skadi tazvibuka tina kara taka batwa mafero Apana here ane namba muponere zisore gondo Apana here ane namba muponere zisore gondo Pane masele bagabuda offside nezuro Pane masele bagabuda offside nezuro Etsi noi nau Fesho wana kwete chindau Zichiverengwa na yewe nyuskimba no fumura no itama